Saka manje ndobva tanga kutoonana, ndobva ndaona kuti ah, ko zvapanoita chimoko kwacho kwacho, ndikati ha rega ndidi ndinyengewo chimoko chichi ndichitorewo chibatsire vana muchembere vangu mabasa okuchera mvura nekuitawo kuhunimo nebasawo nekusuka suka pamusha apo vachingobatsiranawo nyangwe ndikabuda ndochiziva kuti munhu aripa ari pamba vanokubatsira vana muchembere nevadhara vachingobatsira batsira vo apo ndopana kuti ah zviri nani nyangwe ndakubuda ndechiziva kuti apa pane pane munhu varipo vanenge achingoti vachingobatsira vana mudhara nana muchemberewo. Saka iwe wakanyengera mai Ropa kuti vabatsire mai vako vaite mukadzi wako. Vaite mukadzi wangu asi vachibatsira vana mai. Unenge iri wrong ikoko manje unenge unotaura zvitori inonzi wrong reasoning yawakatoita nekuti zvichaitika mbuya vachagara pasi vachiti uyu mwana wangu akandiroorera munhu wekuti andichengete achindiitira mabasa endakagara unoziva. Ipapawo une wakatoresva saka zvoreva kuti mai Ruva havambofe vakagara pasi nekuti iwe une uchiti mai Ruva ndakakuroorai kuti mushandire mai vangu unoziva. Saka tinofanira kuchinja zvawakaroorera mudzimai wako wakamuroorerei chitiudza chaizvo kwete zvawaindotaura nekuti mai Ruva kuda kugara mudondo kwavaiita kwakuri kugwadziwa nebasa unoziva here? Nekuti iwe ndiwo wakati wakawaroorera kuti vachengete mai vako nababa vako saka chitiudza wakazviroorera iwewe uite mhuri nemunhu wako kwete kuti mai Ruva vaite musikana webasa. Gadzirisa ipapo mudzimai wako asi musikana webasa. Makambodudunura makambodudunurani nepapa makadudunura makambodudunurani mai ani vainzi mai ani maiguru mai Prince ndova maidudunura vaiva vakarukwa chii ainzi chii vanga vakarukwa asi munogweva zvemake kuita sekuri kuda kundisunga chishwe chishwe mochiziva zviri kutofamba here mairi waivo shuwa rava papi rava papi zama funga kuti yandakarukwa inonzi chizita rayo kai madreads. Oh, hamuzivi kuti type yacho inonzi kudii? Chaperera pazhira mamuchitei chambodudirwa namai Ruva for the people. Musoro wangu wanga wanyanya veduwe time chaiyo kugara pasi kuti tifunge kuti musoro tiutange ka tashuwa ndio papasina mozviona zvitinazvo zvese izvi nekusure kwako zvitina zvese izvi apa patatotanga apa mozviona patotangwa babaruva vakutoekera vakutotanga kudhiga pekicheni pekicheni mbuya vati ndombosukawo vari kokoko zvimwe zvinasukako kusvika kuzoita toileti saka pano pari kushandwa takoti haa veduwe zvanyanya dzoro rangu iri ndozodii. Saka mai Ruva maindiudzai masitories akasiyana siyana asi masitories acho ndoda ku haa iyoyo ndoda kuti guys mai Ruva vane nyaya yehobho dzavaindiudza hobho hobho asi dzimwe hacho dzoda baruva vakagara padivi tichiudzwa nyaya idzi. Munochimha musodzi mose mukatanga kunzwa nyaya idzodzo imi chakashinga chimai izvi chakashinga zingamboiti nemai mai Ruva saka imai Ruva vakasangana nepi nababa Ruva chimbotiudza izvi vakasangana nepi kumberengwa ndiani akatanga mumwe ndimi kana kuti ndii uchazivi baba Ruva ndiani akatanga mumwe kuti ps ps vakavaonepi Mberengwa pamwe pane vamwe mai anaimboshandira vanga vangogana nangana ruzhowa. Saka vanga vari muvakidzani wekera wenyu wepamaishanda wepanaishanda ipapo pamapenyegwa pandakatoti apa paita chimoko iwe ende pavari ndopamadii maishanda basa rei mazuva iwayo nani maishanda basa rei mazuva iwayo wandengochengeta musha wose izvi asi ivo vaivapopo havo vadzive Veiapo tichienda kung'ombe kumunda tichiinda chingonoshandawo. Saka manje ndobva tangotoonana, ndobva ndaona kuti ah, kuzvaparira chimoko kwacho kwacho, ndikati ha, rega ndidi ndinyengewo chimoko chichi ndichitorewo chibatsirewo vana muchembere vangu mabasa okuchera mvurawo nekuitawo kuhuniwo nebasawo nekusuka-suka pamusha apo, vachingobatsiranawo. Nyangwe ndikabuda ndochiziva kuti munhu ari pamba vanokubatsira vana muchembere navadhara, vachingobatsira batsiravo ipapo. Ndobva kuti ah, zvirinani nyangwe ndakubuda ndichiziva kuti pamba pane munhu varipo anenge achingodi achingobatsira vana mudhara nana muchemberewo. Saka iwe wakanyengera mai Ropa kuti vabatsire mai vako, kuti vaite mukadzi wako? Vaite mukadzi wangu, asi vachibatsira vana mai. Unenge ri wrong ikoko manje. Unenge unotaura zvitori inonzi wrong reasoning yawakatoita, nekuti zvichaitika mbuya vachagara pasi vachiti, "Uyu mwana wangu akandirorera munhu wekuti andichengete achindiitira mabasa endakagara." Unoziva? Ipapawo une wakatoresva. Saka zvoreva kuti mai Ruwa havambofe vakagara pasi, nekuti iwe une uchiti, "Mai Ruwa, ndakakuroorai kuti mushandire mai vangu." Unoziva? Asi apo ndizvo, apo ndizvo. Saka tinofanira kuchinja zvawakaroorera mudzimai wako. Wakamuroorerei? Chitiudza chaizvo, kwete zvawaindotaura, nekuti mai Ruva kuda kugara mudondo kwavaiita kwakuri kugwadziwa nebasa. Unoziva here? Nekuti iwe ndiwo wakati wakavaroorera kuti vachengete mai vako nababa vako. Saka chitiudza kwari wakaroorerei mudzimai wako. Toda reasoning chaiyo chaiyo yemene yekuti sita chero vapanzvimbo sei wakaroora mudzimai wako. Na mudzimai wangu ndakamuroorera kuti andichengete, chingochengete navo vachingondiwachiravo basa voyorera pamusha. Hai, apo ndotaura kuti ndakaroora kuti ndibatsirwewo, chingobatsiranawo pakuwachirwa nhumbiwo. Saka tingati mukadzi wako wakamuroorera mai vako kuti agogara achishandira mai vako here? Kana kuti ko mangwana akati, "Ndokwira bhazi, ndoda kuuya kubasa kwauri," saka pano panosara nani? Nayo pane pasina. Saka Nayo pane unekureva kuti pasina. hauna kuroorera mai vako kai? Hai. Wakazviroorera iwewe Hai, apo kuti uite mhuri nemunhu wako, kwete kuti mai Ruva vaite musikana webasa. Naye apo, hai, apo. Gadzirisa ipapo. Mudzimai wako asi musikana webasa. Musha wenyu munomuda o muberengwa muchaenda nini? Kamuchambosvika meme meme memulili meme.